Chikwata Gogo Mavhu Mbira Group chiri kutipaka instrumental. Sekutaura kwatinoita isusu, hanzi hatisvike, hatisvikirwe, asi kuti tinoita se tinosvika tega. Tati nhasi regai tidzokere zvakare kumatare aGogo Mavhu, tinonzwa kuti nyaya dziri kunetsa kana kusangana nevazukuru ndedzipi uye zvakamira sei. Nyaya dziripo, nyaya hadzipere, Gogo Mavhu varipo. Chikuru ndechekuti aiwa, kana muchiona Gogo Mavhu vachibuda panapa, kana muchinge maakubatsirwa, zivai kuti Gogo Mavhu vari kukubatsirai ndivava chaivo chaivo, nekuti kune vamwe tumwe tugogo tiri kuzviti Gogo Mavhu tiri kunyuka nekuda kwesocial media. Mopiwa dzimwe nhamba, vamwe vari kutocreata mafake Facebook page, votanga kutoti aiwa, ini ndini Gogo Mavhu, unondibata panapa ndokubatsira. Aiwa, Gogo Mavhu ndivava tinopinda navo mumatare kuti imimi muvaone vachitaura. Ruzhinji musazobirwa kana muchinge mave kutaura naGogo Mavhu. Chamunongoita chete kulaika kana kufollowa Facebook page yeSly Media, zvakawanda munozviwana ipapa. Nyaya dzatiunza kunoku dzinosvika 4, but yekutanga yatoda kutaura naye ndeyekuti kune vanhu vechirume vanoitawo mabasa muzvitendo zvakasiyana siyana, zvingave zvechivanhu kana kuti zvechikristu. Varume ava vari kunzi nevamwe vazukuru, kana kuti vana hanzvadzi, hama neshamwari vakauya kwatiri nekuna Gogo Mavhu zvakare vachiti kune varume vanozviti in'anga kana kuti masvikiro, kwoitawo zvakare mapasta kana kuti maprofeti, ari kusvika pakutumira vanasikana kana kuti madzimai nhumbi, I mean, mapicture vasina kupfeka, anonzi manudes pictures ayaya. Tati aiwa, Gogo Mavhu regai tiende kwavari, tinobatsirana navo, tinzwe kuti nyaya iyi zvakanaka, zvakaipa, zvinofambiswa sei uye zvingagadzisike sei. Gogo, makadii? Ndinofara zvangu, makadii sekuru Mukanya? Aiwa, tiripo. Nyaya yamainzwa yataparura nayo chirongwa yekuti pane varume vanoti vanobatsira munyaya dzechivanhu, koitawo zvakare mapasta kana kuti maprofeti kana kuti ana papa vari kumazuva ano kana vaakushedzwa, hanzi vasvika pakuti kana vachinge vachinamatira vese, togona kuti vese vanenge vachinamatira kuchivanhu achinamatirwa, kuchikristu achinamatirwa, hanzi mapasta aya nanasekuru ava vakusvika pakuzvitora mapicture, wobva watumira kuvanasikana voti wandifarira here. Nyaya idzi makambosangana nadzo here? Ya, ichokwadi. Ndinoti basa iri rine nharo, rine hondo mukati. Saka kazhinji kazhinji nyaya idzi dzinouya nevana vasikana. Vana vasikana vari kusangana nematambudziko akadai, vana vasikana vatora nguva vachitsvaga kuroorwa. Zvichiramba. Ane mari dzake, ane zvinhu zvake, basa rake anaro rakanaka, asi kuroorwa kwanetsa. Saka vana ava mukutsvaga kuti toita sei kuti tikwanise kuwana kuroorwa, ndo mukuzoenda kwakasiyana siyana. Vakauya kumasvikiro, vakaenda kudzin'anga, vakaenda kunana papa ivava, kumapasita iwaya, kumabhishopi iwaya. Ndo vari kutsanangura zvakare kuti mbuya, izvi zvinozotaurika mushure mekunge mwana uyu ayambuka. Ehe, ayambuka kana kuti ndamuyambutsa. Ehe, ndo paanozotanga kutsanangura secret dzake, achitaura achiti, "Mbuya, ndakadyirwa mari. Asi mukudyirwa mari uku zvaibuda zvakadai sekudai. Ndaichiti ini mwedzi wakuda kunopera, vana papa ivava kana kuti mapasita iwaya vanezenge vaakumuti ndarota kana kuti ndakurotera, zvongonangana nemapay date ake iwayo. Kana vamurotera kudaro, iye semunhu ari mudambudziko haana chaaigona kuramba sechinhu chabva kumweya. Aibvuma nekuti zvinenge zvichienderana nezviri kutoitika papi paari. Semubatsiri wake haaigona kupikisana nazvo uye haagoni kuzviramba. Asi zvadaro, mukubatsirana ikoko, vana papa vari kuzotumira mufananidzo yavo yemunhurume, tongoti mutumbi wese wemunhurume wakatorwa foto kudaro, pikicha iro rotumirwa kumusikana uyo, zvonzi, 'Ah, kweini wandifarira here? Nekuti chiri mauri wekuti chibve zvinoti titange tambosangana.' Kana tasangana kudaro, mweya wekuti usarorwa unobva wabuda." Saka mwana uyu achiona foto iri, kutaura chokwadi, vazhinji vandiri kusangana navo vanoti vana vakatoshandiswa. Vakatoshandiswa. Mukushandiswa kwavo, iye anenge aine chinangwa chekuti sezvo vakadai, ini tinokwanisawo kuroorwa. Asi woona kuti ashandiswa, kuroorwa hapana, pfuma yacho yaenda, asi marriage hapana. Saka zvichinodaro, vana ava vari kuchema, sekuru. Kuchema kwavo ndekwekuti inini pache zvangu ndakazvimirira zvangu, ndiri kuti haisiyo nhau yekuti tingati vanhu vanenge vachiri pakubatsirana kana kuti pakubatsira vana veZimbabwe. Izvo zvinenge zvapikisana nemhepo yekubatsira zvakare pamutemo weZimbabwe sevarapi vakasiyana-siyana, nekuti kana uri muprofita, mweya mumwe chete, kana uri pasita, mweya mumwe chete, kana uri bishop, mweya mumwe chete, kana uri n'anga, mweya mumwe chete. Chiri kudiwa nemunhu auya kwauri kuyambuka. Ehe, saka zvichinodaro saizvozvo, vana ava vanenge vaakushandiswa, pamusoro pekushandiswazve nemhepo dzinenge dziri pavari dzaita kuti tizivane navo. Mukushandiswa ikoko, mhinduro inozobuda ipapo inoti iye abuda asina chaainacho, uye atobuda aine kupera pfuma yake pachezvai, haasisina pfuma yacho, asi atopera. Kupera kwake zvaakuti mari haachina, nekuti iri kutorwa, chiri kubuda maresults hapana, asi kushandiswa ari kungoshandiswa sezvazviri, hazvisi kupera. Asi vana ava vanenge vaine matambudziko ekuti vari kusangana nehondo dzekurota vachisangana nevanhu vechirume kuhope, kurota aine murume kuhope, zviso zvinonosiyana siyana, asi mukunosiyana kwazvo zvonodudzira kuti iye anopfimbwa nemurume uya kuhope, iye womubvuma. Mukumubvuma kwake achatobvuma nebonde. Mukubvuma bonde zvareva kuti kana paine munhu waanga ari kufambidzana naye mazuva iwayo, hapasisina kuchawirirana kuburikidza nekungorota ikoko. Kuwirirana hapasina nokuti anenge ari kutoshandiswa. Saka panguva yaanokumbira rubatsiro kumapasta kuti aiwa, tibatsireiwo vana papa, zviri kubva zvatowedzera chinambo chekuti zvidini, zvibve, zviri kubva zvawedzera. Saka munguva yekunobatsirwa kwake kuti zvibve, vari kubva mapasita vechirume kana kuti vana papa vechirume kana vamwe varapi chaivo chaivo vechirume vari kubva vazopfimba vazukuru ivavo kuti uyu achirega kuva nemwoyo wekuzosviba mwoyo kubva padare apa, arambe aripo, kana kuti pasangano ipapo arambe aripo, achiti nekuti ndiri kudiwa napapa, pamwe dambudziko rangu richadi richapera. Nekuti masimba anenge achitaurwa nezvawo ndeyekuti ini ndikaira ndasangana newe, masimba ari pandiri anenge auyawo pauri. Izvo kwete, hakuna chimisikidzo chakadaro chokuti masimba ari pandiri agoenda pane mumwe munhu kuburikidza tangosangana. Kunyeperana. Anenge achitotorwa masimba ndiwo wacho uri kushandiswa. Uyo ari kukushandisa ndiye ari kutogena mo, ndiye ane profit, iwe hausisina chako chauri kuwana. Vanasikana vanoshandisirwa mishonga here, vanoshandisirwa munamato here nana papa kana kuti nanasekuru ava kuti abvume kuzosvika pakunorara nemunhu? Zvavari kuita vana ava, vamwe vanoti tinotopuwa ari mafuta, vamwe vari kuti tinopuwa dziri mvura, vamwe vari kuti tinopuwa iri mishonga inonzi sezvo iwe uchizorota uchisangana nemunhu wechirume kuhope, chiinda unopfeka mushonga uyu. Pakunopfeka mushonga uya kunhengo yake yesikarudzi ari mwanasikana, obva atonyanya kurotesa chaizvo, kana kutoona chiso chaivo murapi uya, hazvinei kuti isvikiro kana in'anga kana kuti, asi vari vanhu vechirume, anobva atorota iri chiri chiso chake. Zvikadaro zvatonyanya kuwedzera kupfuura pane zvazvazviri, dambudziko ratokurisisa. Saka ngatiti vana papa ava varara newe uri mwanasikana, simba ravanowana kana kuti benefit yavanowana kuita chinhu chakaita saichocho mubasa ravo nderei? Zvinoitika sekuru ndezvekuti inini mutsvagurudzo dzematare nevanhu vakafanana naivava ndiri kutotaura nezvavo, inhaurwa yekuti mwana uyu anenge aine chipo chemudzimu, kana kuti anenge achitori nemudzimu. Mudzimu iwoyo unenge wakavanzwa nekusvibiswa kwakaitwa iye pachezvake, anenge akaberekeswa bvuri rakaipa. Bvuri riya ndo rotungamira mberi, chakanaka chosara kumashure. Saka chakanaka chiya ndo chinoonekwa nemurapi, kana achiona ichocho ndo chaanotora masimba kuburikidza nekushandisa mwana uyu, kureva kuti anenge akutotorerwa chipo chake kabisira iye asingazivi. Saka advice yamungape kuvazukuru sikana ndeyekuti chi kana vachinge vasangana nenyaya dzakaita saizvozvizvi, vabva vaziva kuti uku kubatsirwa, uku kushandiswa? Ini kurudziro yandinopa vana veZimbabwe, zvikuru vana vari mukati menyika ino nevana vari kunze kwenyika, nokuti ndo vane nhau dzakanyanya kuwandisa kuburikidza nekuti vanenge vasina mapepa ekuuya kuno kuZimbabwe kuti vazokwanisa kubatsirwa. Vanenge vachiti tibatsirei tiri pafoni ipapo, kana iri mushonga motitumira. Zvinozopedzisira zvati uya anenge ari murapi akanga aine vhisa rake anoti ndinokwanisa kutouya ikoko ndizokubatsirira uri panzvimbo ipapo. Saka izvozvo izvo ndinokurudzira kuti kana ukaona zvinhu zvakafanana naizvozvo, zvakanaka zvikuru kuti ukwanise kuva neripoti chaiyo chaiyo mukati menyika ino yeZimbabwe. Ndodayira kuti nyika ino ine bumbiro remutemo reZinata, ndo kunowanikwa vanhu vanonzi varapi vechokwadi vanenge vachinzi vanokwanisa kubatsira vanhu zviri pamutemo sevanhu vanenge vaine matsamba. Saka zvakanaka kuti vape ripoti iyoyo, kutova kutaura chokwadi kuti ningi akandiita zvakati zvikati zvikati, ari kuti zvakati, zvinobvumirwa here pamutemo weurapi kuti munhu ari kukurapa anobvumirwa here kukutumira pikicha yake asina kupfeka achikupfimba zvakare, iwe wamubhadhara mari yekuti akubatsire? Zvinobvumirwa here? Hazvibvumirwi. Kutaura chokwadi zvinotosungisa. Ehe, ndo chekutanga. Chechipiri, ndinozivisa vana vasikana vazhinji vasati varoorwa vari kutsvaga wanano kuti dai tapindawo mukuroorwa, nekuti haisi nyore kufa wakadaro, kuti kushungurudzika kwamuri kuita nekutsvaga kuroorwa kuri kuzopedzisira kwakusvitsai panguva yekuti muchinoshandiswa zvakapfurikidza kuburikidza nenhamo yauinayo. Asi kutenderera nekufamba nekuongorora munhaurwa dzevanhu vanobatsira, havasi vese vane mabasa akadaro, havasi vese vanobatsira vachidaro. Neumwe muti wondoti zviri nani kutsvaga vanhukadzi vanobatsira kana ukaona kuti ndo dambudziko rakusangana naro, iwe uri pakati pekutsvaga kubatsirwa kuvanhu vechirume, wosuduruka kwazviri wochinobatsirwa nevanhu vechidzimai, tione kuti zvinozobuda here saizvozvo kana kuti zvinokuburitsira mhinduro kwayo yauri kutsvaga kuti ukwanise kuwana kubatsirwa, nekuti vana vazhinji vari kutambudzika. Zvino apa mataura masvikiro nen'anga ndo vazhinji vakanyoreswa kuZinata. Kuana papa ava nemaprofetsi zvino unonoripota kuna Muri kutaura chokwadi. Zvakangonaka kuti anoripota ikoko, nekuti ndinodayira kuti Zinata redu remuno muZimbabwe, vanhu vanofamba vachibata vaprofita, vachibata ivo vana papa ava kana vasina tsamba, kana ripoti yasvika saizvozvo, kuitira kuti vakwanise kuongorora ivo veZinata. Kutokumbira chaizvo zvikuru ndakamirira vana vese veZimbabwe vari kuchema kudai kuti ngavakwanise kufamba vachipinda kune avo vanozviti mapasta, vana papa, mabhishopu, kuti vane tsamba here dzeurapi dzekuzoti ivo kana vachinge vaporomora mhaka vanokwanisa kubatwa vakazvimirira vachigadzirisa nyaya dzavo, kuye kuti ndokutoti uori hwacho hupere. Nekuti kutaura chokwadi vana vari kutambudzika, especially vanakadzi. Saka ndinongovakurudzira kuti kazhinji kazhinji ukasangana netsotsi guma guma rakafanana nairoro, iwe uri pakati pedambudziko rekutsvaga kubatsirwa, zviri nani kukurumidza kuisa ripoti ukwanise kubatsirwa, kana kuchinja wauri kubatsirwa naye uchibatsirwe nevanhu vemadzimai kuitira kuti zvikubatsire, kana kutsvaga vanhu vanoshanda zviri pamutemo zvisina dambudziko mukati. Aiwa. Chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Muri kunzwa zviri kutaurwa nagogo. Nyaya iyi haisi yekugadzira, mazita nemapikicha acho atoripo. Vanasikana vachitumirwa manude pictures, mureza utoripo wakatoti twi, uchitotaura kuti aiwa, kana zvikaita ukagadzirisa mapepa ndinogona kuuya ikoko. Imwe nyaya zvakare yatoda kutaura nayo pazuva ranhasi ndevanasikana vari kukura vachirerwa nanasekuru, vana vevamvana. Kazhinji vana ava kana yasvika time yekuti vachiroorwa, panowanzoitika matambudziko akawanda anoita kuti zvichida kuroorana ikoko nemurume wako kusafamba zvakanaka. Vamwe varume vepedzera varamwa, vamwe zvinongoitwa chichimbi chimbi, baba havaudzwe kuti mwanasikana wenyu kunoko ari kuita se akuroorwa, zvozonetsa pamberi apo. Tati aiwa, regai tinonzwa nagogo Mavhu kuti nyaya iyi inonyanyofambiswa sei kana mwanasikana akakura achirerwa mumusha manasekuru yasvika nguva yekuti achiroorwa, nekuti vamwe zvinenge chinzi baba vako pamwe havana kuroora, ndo patiri kubva pfuma yedu, kana kuti tisaka kuendesa kuchikoro, saka taada kuita se titore mari yedu ipapapo. Regai tinzwe kuna gogo Mavhu kuti nyaya inofambiswa sei kana muzukurusikana akarerwa nanasekuru vake kana yasvika nguva yekuti achiroorwa. Ya, chinhu chinoitika sekuru, ndinoti pamusoro yevana veZimbabwe. Zvakanaka zvikuru, hapana musha usina vazukuru, uye musha usina chura, hakuna dziva risina chura. Ehe, chokwadi chiripo ndechekuti vazukurusikana vari kurerwa nanasekuru nanambuya mukati memisha yakasiyana siyana. Ndo chiraramo chedu, ndo magariro, nechikonzero chekuti mwana uyu haangagoni kuraswa. Vanasekuru nambuya vanoti aiwa, kuti usarase, tipa hako tichengete. Asi mukuchengeta ikoko vanoziva kuti kumberi uko kune mubayiro wavo wavachasangana nawo kana mwana uyu achinge akura zvakanaka. Saka mwana uyu azokura asvika pakunoti akunoroorwa, nhaurwa dzinee dziri kuvaviri, pakati pekuti mai vazvara mwanasikana, mwana anenge wovhunza, "Baba vangu varipi? Ndakura, ndakuda kuroorwa." Mai vachatanga kutaura kuti, "A ah, mwana, baba takapesana, asi kuti ndizive kuti varipi handitozivi. Kubva patakangopesana iri mimba yako, ini baba vako handina kuzovaona." Saka ndo panotangira nhau. Mwana uyu wochiona kuti saka ndochiroorwa sei, nekuti waari kufambidzana naye anenge achitarisira kuti ave anobvisa pfuma kuna tezvara vake naambuya vake vakagara apa vakatarisana. Asi zvinozonooma pakuti zvinongonzi isusu baba vake hatitovazivi. Saka pfuma iyi iri kuzotorwa zvino naivo vana sekuru ava. Mukwasha anozouya akuroorera sekuru baba vamai, baba vakazvara mai, kureva kuti ndisekuru kumuzukuru. Saka pfuma iya ichienda ikoko, mai vane vachitorowo yavo vanova mbuya. Chiredzwa chinodiwa futi ipapo nambuya chokuti ndakakurera. Maputiro anodiwa futi naasekuru kuti wakakurira mumusha mangu pano, iwe usiri wedzinza rangu. Havana munhu wavanozivisa, asi baba ava vanenge vachitoriko, vachitofema, vasina kumbofa, vachitozviziva kuti variko. Dambudziko rinenge rasvika apa nderekuti sekuru nambuya vanoti tikadaidza baba vemwana uyu, isu hatizowani chatakachengetera mwana uyu, chiredzwa chedu hachizobudi, uye isu pfuma yedu hatizoiwani, nekuda kuti baba vanenge vaita uchapa, vakudzira mwana kwaasekuru. Saka rutsambo rwababa ruchadyiwa nasekuru vanova ndo vatezvara. Matekenya ndebvu ari kuna sekuru, danga racho riri kuna sekuru. Asi mukuwasha ndiye anozopinda dzudzo guru kwazvo, nekuti mumba make hamuzopfuti moto. Panoita dambudziko rembereko, panoita dambudziko rekutorwara kwepfungwa kwemwana musikana. Dzimu rake kana kuti midzimu yekwake yaakuona kuti zvaitwa izvi sandizvo. Saka naizvozvo mukuwasha anotanga kupinda dambudziko futi zvakare. Mwana uyu aakurwara, pakunzi pari kudiwa vedzinza rake, ndo paanotanga kuchifambira vekudzinza rekumwana musikana waaroora mukadzi wake. Akunofambira ikoko, ndo paanotanga kubvunzwa, "Iwe ndiwani? Wabva nekupi? Wakatorani?" Akuchipa nhoroondo. Mukupa nhoroondo paya ndo paanonzi, "A, kutoti tinzwanane pano, mototanga matiroorera." Uye achataura kuti, "Ndakaroora, list rangu nderiri," asi pfuma yakatodyiwa ikapera, haasisina mari, anenge apera. Otangazve kuroodzwa patsva futi, kuti waakuroora futi patsva, kuti uchiroora kuna atezvara vechokwadi, zviri pamutemo, nekuti uyo anenge achiti, "Makatora mwana wangu zvandisingazivi." Vakuwasha vazhinji vari kuchema, ivo vana vachozve vazhinji vari kuchema futi, vari kuroodzwa kaviri, nekuti mumwe munhu anobva atongorambirwa ipapo. Murume anobva atoti, "A, kuti ndikwanise kucharoora kaviri handichazvikwanisi." Saka uchisara zvako apa, akusara aine vana futi. Raadambudziko zvekuti vana iva vacharerwazve muna amai vakezve. Iye arerwa nambuya, vana vaya vakurerwazve naamai vake. Saka kurerwa kwacho rinenge ratodzinza ratotanga kutonyuka ipapo, rekuti iye akarerwa nambuya nasekuru, vana vake vacharerwazve naiye nasekuru, nekuti akurera vana vevazukuru vake manje, kana vana vevazoroorwa. Iri idambudziko guru kwazvo riri kuitika. Handisi kuziva kuti pangafambiswe sei mukuonesana, mukugarisana, kuti zvanga zvakadii kuti vana veZimbabwe tingotora vana baba vevanhu nemhosva dzavo dzavainadzo, venge varipo vachiona kuroorwa kwemwana wavo. Kana vachinge vatambidzwa pfuma iyoyo, imi vana sekuru mune kodzero yekuti chitipawo yedu usati wabva pano, tibvisire mhaka dzedu idzi dzinoti dzinoti dzinoti, tikwanise kuchenesana, nekuti ndo zviripo. Hauna kurera, tisitakarera, chitipawo mubhadharo wedu, iwe chiroorowo mwana wedu, nekuti iwe wako aroorwa. Ndo kazhinji zvinoitwa pamutemo, kuti mwana kana akuroorwa, mukadzi wako iwe wanga usina kuroora, wakutotanga watoroorawo iwe mukadzi uyu, kuti uzokwanisa kunzi wakaroora, mwana wako atoroorwa kudaro. Saka kuripirana nekuripirana mhaka. Usakura kuti ngatibvisei vana munyaya idzodzi idzi, kuitira kuti upenyu hwevana hufambe zvakanaka. Imimi vasina kugadzirisana apa mogadzirisa nyaya yenyu kuti mablessings aende kuvana ava vaviri vakuroorana. Ichokwadi, nekuti dambudziko riri kuzonozvarika ipapa pasekuru, kunyanya kunhaurwa yembereko, kuti munhu aabvisa pfuma yake, vanhu vatochata. Chokwadi, pabviswa pfuma yakawanda ipapo, vanhu vaakutofara kuti aiwa, tavaka musha wedu. Next vozoona kuti mbereko yaramba kumira manje, moto waramba mumba, hapana. Saka murume anezenge akusekwa nehama dzake kuti hongu, wakaroora, ukapedza, ukachata, zvikaita, asi mbereko hapana. Saka zvingoguma zvakadai here? Wakatarisana neringi, ringi ndo chava mwana wako here? Gauni iri ndo achava mwana wako here? Zvinonetsa izvozvo, kutarisana negauni, iwe wakatorikurura kuti takatopedza nezvazvo, asi mwana hapana. Saka murume anezenge akunyengerwa vamwe vakadzi kunze nehama dzake. Chimbotsvagawo kuti uone kuti hazviite here. Mwana akanoita kunze uku, ava vakachata vakutosara. Dambudziko rinenge raita ndekuti uyu vatora pfuma havasivo varidzi vedzinza remwana, nekuti pfuma inotorwa nevaridzi vedzinza. Kana vachinge vaitora pfuma, voisa mundiro yavo yedanda, voreverera mwana nhingi ndiye aroorwa pano. Kana mukazenge momutsvaga, aroorwa kwanhingi naanhingi, ndokuti zvinhu zvacho zvivafambire zvakanaka vana ava. Makomborero anenge adzoserwa kuvana ava kuti vakwanise kusangana nemanake. Asi kana zvaita sekuti vanhu vaba mwana asiri wavo, zvinonetsa kuvagarisani mumba, munenge musina chi musina hurukuro dzinofadza kana mbereko yashayikwa. Asi tinotombonzwa kuti pamwe imimi ana madzimai munogona kutohayawo futi ana sekuru nanani. Hamutoudza vekudzinza rekwenyu, munotohaya sekuru vanenge vachinza ndiye hanzvadzi yenyu, ndisekuru Robert avo, nditete nhingi. Imi motoroodza mwana, muchonzi ndidzo hama dzako, ndidzo hama dzekwangu idzi. Ya, ndosaka ndiri kudaro sekuru, kuti hwahuori hazvizikanwi kuti kumberi uko iwe ukafuma wafa, wahaya vana sekuru ava, mwana uyu achazovawanira kupi? Nekuti iwe ndiwe une ukama nevanhu vawatohaya, mwana uyu haana ruzivo navo. Anozovawanira kupi kana asangana nedambudziko? Ndiani achamununura pahondo yachasangana nayo mumba make? Akafuma arohwa nemurume, achaenda kunani? Anovazivirepi vanhu? Nekuti vatotora mari, vatoenda. Saka ukama, mwana uyu anenge achizorarama sei? Ngatitarisei kwatiri kubva nekwatiri kuenda, nekusimikidza mhodzi yedu, kuti pataisiya iri, pataidyara, pane vhu here rinoita kuti igokura, tichiidiridzira, igova inosvika pakuzoita zvibereko zvayo, vana vedu vagozova nevana vavowo, tigozochengetwa nevazukuru vevazukuruzve. Zvinoita here zviri kuitika izvi? Utsotsi hwahumbavha, undyire, kurwadziwa. Wongu, vana mai ndo vanosara vaine dambudziko, nokuti mai ndo vakatakura 9 months. Kutakura 9 months ikoko kunorwadza. Urama pako hunotakura nembavha nevaroi nepfambi, asi mai havagoni kumboramba mwana wavo iyeye zvachose, vane vachivada vese vakadaro. Asi tiri kuti zvevana mai ngavaedze kukurukura nana baba vakavaitisa pamuviri. Kana mwana achinge asvika panguva yekuti akuda kuroorwa, potera, wana imwe nzira yaungaita kupotera kutaura navo, kana kutumira nhume, vanyai chaivo kana vazukuru vanosvitsa baba ivavo. Kana vakaoma musoro, votaurwa navo. Sunungurai mwoyo wenyu, mwana akuda kuroorwa, nokuti zvinenge zvaitika kuvaviri panguva yenhumbu zvinonetsa, zvinotodaiwo vaviri. Asi nhau idzi dzaakusanganiswa kunopinda kuvana vakanga vakatakurwa iri mimba, vaviri vachinetsana, zvakunobata futi kuvana, kuti vana vave nedambudziko. Ndiri kuti ipapo dai zvagona kupesaniswa. Vana vakwanise kuwana mablessings avo, vawane makomborero avo, vakure zvakanaka. Baba namai mozozvipa nguva yekugadziriswa nevamwe. Masahwira akanaka stereke. Kana vanhu muchinge makonana vaviri mumba menyu, zviri nani kutsvaga sahwira anokwanisa kupindirawo kuyananisai, kuitira upenyu hwevana vamuri kuzozvara, vamuri kukudza, kuti vakure zvakanaka. Mambobati bate zvenyu mbichana. Advice yamungape kuvarume ivava vanoramba nhumbu, handiti vanetsana, vaita sei, vobva hanzi zvelove zvinonetsa ka, murume abva atiza, uyo ongoti, "Ndega ndisi, rega ndinde nekoko ndikudze mwana wangu." Kubva musi pakanzi nhumbu ndeyako kusvika mwana aende kuyunivhesiti, asvike pakunzi akuda kunoroorwa, hapana kana sendiwo raanomboya kana kuti ambooneka kana mumvuri wake kunzi ava ndiwo baba. Wazotsvagwawo sekutaura kwamaita kuti mwana wako akuda akuda kuroorwa, wauyawo ipapo, wagara mumatare. Advice yamungamupewo semurume asina chaakacontributa kumwanasikana uyu ndeyekuti uchi hongu auya kuzopa mwana wake mablessings, angabva angobhenefita here asina kana sendi raakabvisepo? Sekuru, zvinorwadza, zvinorwadza izvozvi. Kutaura kwandiri kuita kunotorina namai vakatotarisa vari kunzwa nyaya iyoyi, zvinovarwadza. Ndokuti kutaura chokwadi, mai, unogona kufamba usina kana hembe, usina kana bhutsu, uchishingirira kupfekedza mwana, uchishingirira kuendesa mwana kuchikoro. Mwana anorwara, upenyu hwemunhu munongouziva. Munhu anotorwara achikura, munhu anorwara akura, upenyu hwacho hune huri hwekutamburira. Mai vanosvika pakushaya kana chimiro pane vamwe vachiendesa vana kuchikoro. Baba vacho variko vachifara zvokuti vachitoonekwa vaine mari dzavo vachifara. Ndiri kuti ini kwamuri vana baba mune unhu hwakadai, dzorai mwoyo yenyu, dzorai mwoyo yenyu, ndokuti kukura kurerwa, kukura kurerwa. Nemi makatorerwawo. Rega kuti nzira yawakakura nayo ndo nzira zveichakura nevana vako, ndo nzira ichakura nevazukuru vako. Unenge wauraya dzinza zvikuru kwazvo. Ngatiti isu tinzwe tsitsi nevana vamunenge masiya mumasango, kana kuti maroorana nemukadzi, waramba mukadzi, aenda nepamuviri. Chengetedza mwana wako nokuti ndewako, ropa riri maari nderako, idzinza rako. Zvineiwo unozova sekuru vasina vazukuru, sekuru vasina vana, uchingonzi sekuru, iwe uchingonongedzera, "A, ndakambenge ndine mukadzi wangu, akazotiza akaenda kwaMutoko nemwana wangu, ndiko kwaari." Kuti uzive kuti ari kurarama sei mwana uyu, akura sei. Vana vazhinji izvozvi vane dambudziko, sekuru, rekuti, "Inini gogo handizivi baba vangu, mai vangu vakangofa vachiti baba vangu vakarambana navo ndiri mimba. Nanhasi handitozivi kuna baba vangu, ndiri kutsvagawo dzinza rangu ambuya." Zvakaoma sei kuti vana vanoshushikana vachitsvaga dzinza pamaTV, vachitsvaga dzinza paredhiyo. Imi baba muriko zvenyu muchitozviziva kuti ndii ndiri kutsvagwa, makanyarara kana kuda kubudikira nenhaurwa yekuzeza kuchengeta chokwadi. Sadza, kungopa sadza nekutemha muriwo mugadheni, shuwa, mwana achidya, achikura, achienda kuchikoro, kuti mugozowana cheuviri kumberi uko mwana wenyu akura. Zvakaoma, vana baba vari kuita utsinye, kungokanda mbeu pese pese. Sekuru, mbeu yesikarudzi haikandwe pese pese. Ndosaka paine musha, imba inonzi imba yababa namai yakapfukidza dzimba matenga, ndo imba yesikarudzi. Kwakungokarika baba vachingokanda mbeu pachivanze pese pese, kungofamba vachirasa mbeu. Zvakaoma sei kufumura hunhu hwedu isu sevanhu vatema vakasikwa tichinzi tivanze chakavanzika, tisafume tichifukura hapwa yedzinza. Asi vana havachanyari, havasisina hunhu. Vakungoti kungosangana nemusikana nhasi akamufarira, akutorara naye. Mukurara naye akutosara nepamuviri, uye akazoti, "Ndaane pamuviri pako," hanzi, "Hapasi pangu, zuva rimwe chete here iroro bedzi ratakangosangana? Mimba iyi haisi yangu." Mwana achinozvarwa afanana nemurume uya, murume aramba mwana. Papaya mwana akura manje, akuona kuti zveshuwa mwana akura, akutanga kuti, "Mwana wangu." Asi rubatsiro anenge asingadi narwo, haana kana chaari kuda, kana chekuchengeta, kana kutodii. Kumendenenzi anosvika achitaura kuti, "Handishandi, ndakazenge ndakazodini, ndinotorarama zvekutamburira," asi achitoshanda, achiita kahunhu kekuti pano anodyara mbeu, osumuka, achingodaro achisvibisa vana vevanhu. Unhu hwakaipa kuna baba hwavari kuita. Ndiri kutokumbirisa zvikuru vana veDzimbabwe, ngatichengetedzei tsika nemagariro edu sevanhu. Semi vana baba, ndimi munovaka nyika, ndimi munovaka Dzimbabwe, ndimi mamisa nyika ino. Ngatirege kuita unhu hwakadaro. Mukaona mwana wako achiuya anhumburiswa neumwe munhu, rwadziwa, ukwanise kuzvitsvaga kuti azviite izvi ndiani, achengete ropa rake. Kana zvaramba kuti achengete ropa rake nemwana wako zvese pamwe chete, ngaachichengeta ropa rake bedzi, "Mwana wangu wondidzosera zvako." Asi mwana wako uchidii? Uchichengetedza kuitira kumberi uko kune nhau. Nhau iriko ndo yatiri kutaura nezvayo, kuti mai, mwana akuzoda kuroorwa, mwana adhokta, mwana pamwe aha, pamwe atova munhu anotyisa chaizvo panyika. Baba vaya vakutanga kunzwisa tsitsi vakatarisana nemwana kuti a mwanangu undiregererako, mai ivava ndo vaindidzinga pandaiuya ndichida kukuona, mai ava vaindibatira demo, mai ava vaindidai, vachitaura zvekunyepa zvakuva zvinosvibisa ukama hwemwana namai vatamburira kuti mwana uyu asvike paari. Baba vanenge vakuuya nenhema dzakusvibisa pakati peukama namai kuti mwana achirumuka kuna mai aende kuna baba. Sandizvo, ngatitaurei chokwadi chionesa vana. Ndakaa ndiri ndururani, ndaive nhubu mwanangu, chokwadi mimba ndakatoramba, asi ndakura ndazviona kuti zvakaipa. Ngatidzokedzanei mwanangu, uri mwana wangu iwe. Mwana ochizvininipisa ega okwanisa kureurura zviri mumwoyo make nezvazviri pamwe pake, mumusunungure iye muchimusunungurawo, kuitira kuti tisazongotambire zvatisina kukohwa, tisina mboshanda. Zvakangooma ngoona purazi raiswa apo sekuru, kwangonzi a purazi iro mbuya mavhu nderenyu, motokohwa rine chibage nenzungu. Handikwanisi kukohwa chinhu chakadaro nokuti handichatonzwisisi kuti handipa purazi iri mwoyo wake uri kufara here kana kuti andiramwira, kana kuti pakutora kwandichaita pane zvandichasangana nazvo. Tinofanira kungotya. Handitika. Aiwa, muri kuzvinzwira. Tina Gogo Mavhu. Chinangwa chechirongwa ndechekupana mazano. Hongu, hatingati Gogo Mavhu ndo vane maanswers ese. Vamwe mukazomapedzera tinoziva kana tichikomenda apa tinonge tisinganyanyowirirana nepfungwa dzaGogo Mavhu, asi chinangwa ndechekupana mazano. Imwe zvenyaya yatoda kuti titaure nezvayo, tozoenda kuna Gwenyambira vachimbotipa kamwe kainstrumental, inyaya yevazukuruwo zvakare vanopedzisira vaakunzi baba venyu havana kupedza kuroora, kana kuti baba venyu havana kutombobvira varoora, saka kuti upenyu hwenyu zvokufambire imimi roorai. Kureva kuti iwewe paunenge uri mushishi yekuti rega nditsvage pfuma yekuenda kunoroora, unenge uchitsvaga pfuma yekuti uroorere baba vako. Vana vako zvakare vachadzinge vakutsvaga pfuma yekuti vakuroorere iwewe, raadzinza rekuroorerana kumashure. Gogo Mavhu, nyaya iyi handinyatsoziva kundibvunza nchiti ine benefit yei kuti iwewe unzi roorera baba vako havana kuroora, ende munhu anenge achitokuudza futi kuti baba vako havana kuroora, iye kwakeko futi anenge asina kutotsi anenge asina kutoroora, but zvinenge zvakuita kanenge kakuomeserana so kuti vazukuru upenyu hwavo husachachisi husanyatsosununguka. Zvinombonyatsofamba sei? Ndimi vakuru vacho vanonyatsoziva matara aya. Zvinoitika sekuru ndezvekuti ichokwadi pachivanhu chedu vanotika unofanira kuroora ndokuti uzikanwe kuti uri mukuwasha mumusha mevaridzi. Haungangosviki uchiisa gusvu iwowo usina kubvisa pfuma, zvinonetsa. Unosvikepi uchihwanda mumakwenzi? Saka vana baba vana atezvara vanoti roora kuti tizivane. Saka kana iye akasaroora, mwana azozvarwa anenge akupuhwa kuti iye achiripira mhosva yababa vake, kuti vanokwanisa kuti vachiroora. Kana ari mwana musikana anenge otonzi paaroorwa ipapo pfuma iyoyo iri kubviswa nemukuwasha zukuru yaakufanira kutenge ichitoripira mhosva yababa vasina kuroora mukati memusha. Kana ari mwanakomana akutomira semurume sedzinza achiripira mhosva yake, achiripira mhosva yababa yavasina kuroora. But zvine limit here pakuroora ipapo? Zvinoitwa sechirango here, kana kuti zvinobva zvatoitwa kutopiwa kunzi rusambo matekenyandibvo wakandinzwa nani maroorerwo anenge anyatsoitwa yaya, iwe uchiroorera baba wako? Zvine kalimit here, kana zvekuti ichi chingori chirango chekuti wakungozadzikisa nekuti baba wako havana kunge vabvisa, kana kuti havana kunge vabvisa zvakakwana, kana kuti wakutonzi chitogara pasi wakutanga kuti one, zvekuti ukada kunyatsozvitarisa muupenyu unopedzera wakuroora vanhu two, amai vako nemukadzi wako? Zvinoitwa zvine kachirango here, kana kuti zvinofambiswa sei ipapo? Shona chaiyo chaiyo inofanira kunge chiri chirango. Nekuti mhosva haigoni kupuwa mwana semuzukuru wavo, hazvigoni kudaro. Anobvisiswa chiredzwa. Chiredzwa chinoreva kuti ndo chaifanira kunge chichibviswa nababa vake, nekuti vane vachibvisa kuti makaita basa makandirerera mwana wangu, nechiredzwa chemombe. Kana ari maputiro imombezve zvakare, nekuti mbuya vanorerera kamuzukuru wavo mumusha musiri mavowo mavakatoroorwa, asi vanenge vawirirana nemurume wavo. Saka murume wavo ndiye anozowana maputiro akanangana nedanga danga rababa. Chiredzwa chinenge chichiinda kuna mbuya chakanangana nekurera kwavakaita muzukuru mwana womukuwasha wavo wavasina kuroorerwa naye. Ndo paanogumira kana nekufara kwake semwana anenge achishanda. Hapana mwana angaende kwaambuya vake asina kana shuga. Asina kana mafuta ekuzora, asina kana hwapata, kana nguo zvayo yekusimira, kana kuti vakwanise kuwana gumbeze, hakuna. Vazukuru vamazuva ano vaakuziva vana mbuyawo chaizvo, nekuti vakatozviona kuti vana mbuya ndo vanokosha, nekuti vana mai vacho vanenge vari kumabasa. Mbuya vandisiya, ndosara pano ndina mbuya. Mbuya ndo vaakutondirera. Saka vanotoziva zvokuti vana ava vanenge vachitoenda kwana mbuya vane magirosari nechii. Asi panozonzi, "Hongu, girosari tiri kudya, tingagofe here nenzara? Iwe pawairaramawo tichikuchengeta pano, waitoraramawo uchidya chikafu chaitouyawo nevamwe vana. Saka iwewo unokwanisa kutoti utotipowo chikafu sekungouyawo kwachaiita nguva yawaikurawo, vamwe vana vachitipowo chikafu, iwe uchidya." Chaanofanira kungobvisa chiredzwa nemaputiro ake semwana wemukuwasha, ari muzukuru kuwasha. Ndio zvapaanogumira. Zvimwe zvese zvibinge binge izvo ndezvababa, zvakanangana nababa vake iye vakatarisana natezvara vake. Okay. Senyaya idzi kazhinji dzichizotaurwa kana baba vafa, mukwasha uyu paanenge achiri mupenyuka hazvitaurwi. Vanenge vachifambidzana, vachitonwa hwahwa, vachiita sei, vachiita zvavanenge. Baba vangu vazofa manje, handiti? Pafamba pafamba apo ndopaakutanga kunzi nyaya yatukunyu, baba venyu kunoku vakanga vasina kuita sei, havana kuroora kana kuti havana kupedza kuroorwa. Nyaya yekutanga kuti, but ukaona vanhu ava vanenge vari kuma 70, 80, 90 years vachitofambidzana, vachiita sei, vachitaura nyaya everyday. Ko sei vasingayeuchidzani pamazera avo yava kuti, "Naiwe mukwasha, iwo uri kuziva here kuti une nyaya yako isati yapera kana kuti yausina kutanga?" Sei zvichimbotanga kumirira kunzi uyu mukwasha atange afa, pozobuda nyaya iyoyo? Vanenge vachiona kuti mukwasha wava akundikana, anenge atokundikana, anenge asina. Kana mukwasha asina, asi nawo anenge achidziziva zvake kuti indine mhosva, ndine mhosva yangu kwaatezvara vangu. Asi nhaurwa yekushaya ndo inozomupa kuti achembere kusvika kwese ikoko asina kubvisa. Saka vana asekuru vakazoonawo vana vemukuwasha vakura saizvozvo, vaane mabasawo masvino anokwanisa kuti vange vachiripirwawo mhaka dzavo, vanotori nemukana wekuti mhosva hairovi, chiuyai muripire mhosva yababa venyu, nekuti baba venyu vakanga vasina kuroora. Aiwa, vana vane kodzero yekuti vamire sababa vachiripira mhosva yekuna atezvara, kuti vasave nechigumbu. Ah, ipapo ndiri kupanzwisisa. Ndiri kuti even ivo vana atezvara pavari kuona kuti, alright, mukwasha wedu akundikana ende akura, vana ava vakurawo zvakare, vari kushanda apo nepapa, vanodii kutaura nyaya iyoyo nemukwasha wavo nevazukuru vachiri vapenyu? Sei vachimirira kuti mukwasha atange afa yozosumudzwa? Ndiri kuti, hongu, mhosva iripo, mhosva hairovi, iri kubvuma, mukwasha vari kuzviziva kuti akundikana. Sei vachitanga vamirira kuti mukwasha atinge atanga afa, zvoita kangwe kanenge kakuomeserana so? Zvimwe zvacho zvine utsotsi mukati, zvimwe zvine undururani mukati, zvimwe zvine kuona kuti vana vasara ava tikavadai vachiri kurwadziwa, vanogona kungobvisa vachiti nekuti baba wedu vanga vaine mhosva. Zvimwe zvacho zvine kubatirirana, zvine udzvanyiriri, zvimwe zvinotori neundyire mukati, nekuti chinozoitika nekuti list rinenge rakanyorerwa mukuwasha wavo pamwe rinenge risashandi, nekuti mari yacho inenge iri yakudhara, isashandi. Saka vanenge vakumirira kuti akangofa vochinja list riya, vonyora raakushanda raizvozvi rine maUS aya, kuitira kuti mukwasha achibvisa mari inotenga, nekuti yanga yakanyorwa yacho yanga isatengi. Saka ndo zvimwe zvacho zvine utsotsi mukati, especially pakunochinja list apo. Vanochinja nekuti vane vakuchinjira vana vakuti vanokwanisa kutsvaga pfuma yacho vachiiwana, nekuti avo baba vanga vasisakwanisi kuitsvaga, nekuti vanenge vakatoti, "Handisina kwandichaiwana, ndakutomirirawo vana vangu." Vana vacho vanenge vachiti vakaremerwawo nekuda kuti vakatoroorawo kwavakaroorawo, naivo vatoriwo madzudzo ekuti vari kutodirwawo pfuma yacho, havasati vapedza kutoroorawo. Saka zvinovaremera kuti vakwanise kuti vokavha kwababa, vokavhazve kwavo, panorema. Kana baba vachiri vapenyu, wane vachimirira kunzwa kuna baba. Asi chinozoitika ndechekuti vakazenge vafa manje, list rinotochinjwa nevasara, vachiisa list rine pfuma iri kushanda yanhasi. Ndo pane dambudziko ipapo. Tiri kumatare naGogo Mavhu, tichipana mazano mutsika nemagariro edu isu vanhu vatema. Tinoziva kuti kune nyaya dzakawanda dzinowanzomuka kana munhu achinge afa. Nyaya yatatanga kutaura nezvayo inyaya yevanasikana vari kusangana nedambudziko rana papa vari kuzopedzera vave kuvatumira mapictures, manude pictures, vachiti, "Aiwa, kana uida kuti zvinhu zvako zvifambe, tanga warara neni," kunyanya vabva zera vaya vaye vanenge vachitsvagawo varume vekugara navo. Imwe nyaya yatataura nezvayo. nezvayo zvakare inyaya yepfuma yekuripira mhosva inosara yava kuitwa nevazukuru. Iye zvino izvi regai timbonzwa kambo kainstrumental kubva kuchikwata Gogo Mavhu Mbera Group. Sekutaura kwandakamboita, chikwata ichi chiripo zvakare kana muine mafunctions amunenge muinawo, kuti kana muchida kuchihaya kuti vayozokuridzirai, aiwa, kungoridza foni panhamba dzaGogo Mavhu ipapo, vanobva vauya. Vanogona kuridzirai pamuchato, vanogona kuridzirai kumacorporate functions zvakare. Iye zvino izvi regai timbonzwa kambo kubva kuchikwata Gogo Mavhu Mbira Group. Chinangwa chechirongwa chezuva ranhasi ndechekuti gogo vape mazano kumwanasikana, gogo vape mazano kumuzukurusikana, gogo vape mazano kuvazukuru. Rimwe zvedambudziko riri kusangana kunyanya nevazukurusikana nderekuti hanzi iwewe hapana chaunenge uchiziva kana kuona, nyaya inenge iri nyaya yepamweya, hauzivi kuti izvi zviri kutaurwa ichokwadi here kana kuti izvi zviri kutaurwa kunyiba. Pane vanasikana vanombosvika kwavanonobatsirwa, obva asvika pakunzi iwewe unofanira kunge uchigezwa. Hauzivi kuti unenge uchifanira kunge uchigezwa zvii munyama here, zvii zvinenge zviri pauri. Woendawo kumadzibaba zvakare, zvonzi ndinofanira kuenda newe kudziva kuti ndinokugeza. Zvino hatizive nekuti idzi inyaya dzepamweya. Regai tinzwe kuna gogo kuti ndizvo here zvinoitika zvekuti mwanasikana anoenda nemurume kudziva kunogezwa, nekuti pane dzimwe nyaya dzatiri kunzwa dziri kubuda ikoko, vanhu vakuchema chema. Gogo, ndimi masvikiro acho, zvinoita here kuti mwanasikana asvike pakubatsirwa vanzi tiri tu mangwana unouya wonditora toenda kudziva, munhu unonyatsonobvisa hembe zvake kuti ba osara svikiro kana kuti n'anga kana kuti yechirume kana kuti madzibaba votanga kunyatsoona havo body viewing vasati vakushandira? Zvinoita here? Ndimi munoona nyaya dzekumweya idzi. Zimbabwe redu kuti rinzi Zimbabwe vanhu, kuti rinzi Zimbabwe vanhu, Zimbabwe rine nhau dzakasiyana siyana. Ichokwadi chaicho chiri kutoitika ichocho, kwete zvekumbovanzirana kana. Vana ava ndo vanozotsanangura zviitikwa zviri kuitika mumasango nomumatunhu akasiyana siyana mushure mekunge vatokonana kwaanga ari ikoko. Zvakangooma kuti uti mwana musikana, vamwe vana vacho ndo vanototanga futi kutoti ivo, madzibaba ndakuroterai muchindigeza parwizi. Saka zvakangooma kuti ivo varoterwa avo semunhu wemweya vangotanga kuti sezvo wandirotera zviri nani tingotorana tiinde kumadziva tinogezana. Haisiyo nyaya yacho yekuti dzine dziri hope dzinoda kunzverwa nemunhu wemweya aroterwa, kuitira kuti usasangane nemiedzo, nekuti pamwe unenge wakatoteiwa netsono mumasango. Saka mukuteiwa netsono mumasango zvinoya sezviroto izvo kuteiwa mweya wako kana usiri kunyatsoongorora unokareka watobayiwa, nekuti uchanogeza munhu iyeye muri vaviri saizvozvo sekutaurwa kwazviri kuitwa, wonobatwa nemweya werima. Iwe semubatsiri wechirume wabatwa nemweya werima uchakwanisa kuzobata mwana uya chibharo. Chaachibharo pamwe ndo zvaanga achitoda, ando zvaanga achida kuti zvitosvika ipapo. Zvasvika ipapo iwe wakuenda kujeri. Nyaurwa yacho inenge ichisiririsa kunzwa kudzinza kuti nekuti akanga achibatsira vanhu, paakazonogeza vanhu kumadziva akabva azonobata mumwe mwana chibharo maka ari mukati meturongo. Zvakaoma sei kusiya mhuri futi zvakare ichishupika nenyaya yekuti wangoroterwa kana kuti ndangorota kuti ndakuroterai madzimai, tinofanira kuti tiinde kunogezana kurukova, muri vaviri bedzi. Muchingova vaviri mune muchinogezana sei? Iwo mweya wacho hauoneri. Saka dzimwe dzengura hatigoni kuisa mweya pausingakwani. Ehe, hatigoni kuisa mweya pausingakwani, dzinenge dzafungidziro dzemweya, asi zvinenge zviri zvinhu zviri kuitwa nevanhu venyama chaivo chaivo vari kuzviita vangochiva. Kana uchida kuroora handifungi kuti ungatanga wambomuzvuva kuenda naye kumadziva nekuti uri kuda kuroora kana kuti hauna mukadzi. Zvinowanzoitwa nevanhu vanenge vaine kushereketa kwavo, vane mishonga yavo yekushereketa kurezva masimba evana vanenge vachida kubatsirwa saizvozvo. Kurezvana masimba ikoko ndo mukushandisa vamwe. Mukushandisana ikoko pamwe ndivo vana vacho varezvawo masimba ako vachidawo kuti vakushandisewo semurapi. Saka zviri kwese, hazvisi kumunhu mumwe chete, nekuti mumwe mwana anogona kutongouya oti asekuru ndakufarirai, imi ndimi sekuru vari kurapa. Saka ivo sekuru vafarirwa ava vakatarisawo mwana uyo anoti aiwa mwana andifarira akanakawo zvechokwadi, zvino kana ndichiri kufarirwa kudai nezera rangu roti ndichiri kuitaka, zvakutora kuti sekuru vatoone dzimwe pfungwa dzavapfekedzwa nani nemwana uyu. Asi kana vari sekuru munhu wemhepo, mhepo dzavo ngavadzipe nguva yekuzeya nezvazvo vakwanise kuchengetedza homwe yani yavo iri kuturirwa nhau idzi, nekuti zvinozopedzisira zvasvitsa varapi vazhinji vari kupedzisira vava maturongo nenhaurwa yekupomerwa nhau. Asi unopfekedzwa mweya unouya semweya une rudo netsitsi dzekubatsirana, asi zviri zvekuomeserana. Saka zvakangonaka kuti vanhu vanoda kunogezwa kumadziva sekuru ngaatanga atsika mudare remunhu iyeye, mhepo yake yoongorora chiri kuda kunogezwa chii, ndechechokwadi here. Kana chiri chechokwadi mwana ochiudzwa nzira dzinotorwa dzinofambwa nadzo kuti tizonosvitsana kumadziva kupi ikoko, zvaonekwa nemweya uyu uri kurapa uyu, nekuti homwe hairapi, chinorapa chii? Mweya ugere ipapo, mudzimu ugere ipapo, isvikiro rigere ipapo. Mweya wacho iwoyo kana uri weshavi redziva wabata murapi, uchiti waona zvauri kuona kwauriwo muchiwirirana zvakanaka, kuwirirana moenda kunogezana kupi? Kumadziva. Kazhinji kazhinji varapi vanonzi masvikiro vanowanzodai matare achifamba, matare achifamba, matare achifamba, pwere idzi dzinenge chiuya kumatare, vanoita zuva kana maviri pasvondo avanonogeza vapwere vavo. Saka mazuva mairi matatu iwayo vane vachiitira kuti pwere idzi dzinenge dzaungana dzawanda, kuti vasafambire munhu mumwe chete, ndo dare remasvikiro, kuti vasafambire muzukuru mumwe chete kusumudza motikari kuenda nayo ikoko, zvakaoma, mangwana odzokerazve, mangwana odzokerazve. Tinoti isu vazhinji varapi vanozviita kaviri pasvondo kana kamwe chete, vazukuru vacho vadi vatanga vawanda. Vakuchinogezwa zvino pai pamwe chete. Kana rakunokumbirirwa remasango, rinokumbirirwa remasango tichitozivisa midzimu nemadzinza zvatinenge tatakura zvakasiyana siyana, tatakura mitupo yakasiyana siyana, uyu ndinhingi nedupo rake, uyu ndinhingi nedupo rake, zvichiziviswa kuvene vemadziva kuti vazive nekunzvera kuti zvafambirwa pano ndezvechokwadi here, mhepo dzacho dziri kuturwa dziripo here. Aiwa, dare remadziva rosimuka, pwere dzodii zvadzo, dzogezwa, zvinogezwa zvobviswa. Zvino kana akangoendwa naye ari mumwe chete panosimuka miedzo sekuru. Panosimuka miedzo. Hazvinei kuti murapi wechikadzi ari kunogezawo murume mumwe chete iyeye, miedzo inosimuka. Zvinenge zvaakuti kana kumasvikiro sekuno tinoti isu munhu anofamba namakumbi wake. Svikiro namakumbi wake, svikiro namakumbi wake. Kashoma kuona murapi wechirume achifamba ari ega asina muturikiri. Zvinonetsa izvo, nekuti muturikiri ndiye anenge ari witness, ane umbowo hukuru, kuitira kuti uyu paanogarwa nemhepo, mhepo iyoyo ikange yasvika, zvikada zvirahwe nezvirau zviri padare remhepo iyoyo hazvisi kunzwika kumuzukuru uyu. Saka uyu ndiye anenge achiturikira, achinzwa matauriro emhepo ipi iyoyo, achizoturikira uko. Saka kashoma kuti svikiro rifambe rirega, kashoma. Handiti? Aiwa, vari kuzvinzwira. Tichinopedza chirongwa, gogo, ndiri kuona pane tsvimbo panapa. Matare mamwe atinombopindamo, ndo dzimwe nyaya dzinonetsa idzi dzidzi. He, pakazosiyiwa tsvimbo, zvino tsvimbo yazodii, yazopedza kana kuti yapedza dzinza, aminoti kana kuti musi wakafa vatapfumanei nhingi ndiye akabva atora tsvimbo yeye, handiti? Ndoda timbotitsanangurira panyaya dzetsvimbo idzi, kuti mukati mekurarama medu dzinoita basa rei, uyewo zvakare tsvimbo idzi dzinoita basa rei kunyaya dzemasvikiro nen'anga. Tingatangire pakuti tsvimbo chinhu chinovezwa, muti unenge wakatomira musango, unovezwa. Kana wavezwa inenge yaatsvimbo saizvozvi. Ehe, saka tsvimbo iyi hatigoni kuipa mhosva, nekuti chimuti chakavezwa chiine mufananidzo wakanaka unodudzira kuti ndo tsvimbo. Saka tsvimbo kazhinji itsvimbo dzemhepo, hadzisi dzevanhu venyama. Munhu wenyama haana tsvimbo. Tsvimbo yemunhu wenyama ndeyeuvhimi yamunoona inenge yakakura musoro nekachitanda kanoratidza kuti itsvimbo yekuzorovesa tsuro musango. Dzasiyana netsvimbo dzevanhu vemhepo, zvichireva kuti tsvimbo kana ichinge yakadai inenge iri tsvimbo yemudzimu unenge wasvika pamunhu. Mudzimu iwoyo unokurotesa, unokurotesa kuti ndinoda tsvimbo yakati yemuti wakati. Iyo tsvimbo iyoyo yochiva inogadzirwa yakadaro, inenge yakanangana nekuzadzikisa kuzviroto sekupiwa kwawaitwa zviroto zvako. Saka kazhinji kacho ukange warota iri tsvimbo iri kudiwa nemudzimu wako, iwe chako chaunoita kugadzira, kuti unotsvaga kune vanogadzira tsvimbo idzi, vogadzira tsvimbo yacho yakanangana neiyoyo chaiyo yawaroteswa. Iwe uchizongotora tsvimbo yawopfugama, wokumbira kumidzimu yako kuti, "A, pamusoro ikanai matateguru, madzisekuru, madzimbuya, a, iyi tsvimbo yamakandirotesa ini ndazadzikisa semuzukuru wenyu." Ndo chirevo chetsvimbo, zvichireva kuti mudzimu uyu unenge wakuronda nhau dzawo wega uchikurotesa. Kana ukati uri kuda bakatwa, ndiwo futi mudzimu unofanira kukurotesa. Iwe chako kuzadzikisa, "Bakatwa renyu ramakati ndive naro ndazadzikisa, ndirori bakatwa renyu." Kureva kuti ndezvemumwe munhu asiri iwewe, ndo kutura kwacho. Kana riri gano, "Iri gano renyu iri, ndazadzikisa sekumutituma kwamakaita, ndo gano renyu iri." Kuzviunganidza zvikange zvakwana, iye munhu wacho ari kukurotesa anokuudza kuti tochidii kubva ipapo. Saka tsvimbo idzi dzinenge dzine munongedzo wekuti mhepo yacho ikange yasvika, ndo inoshandisa tsvimbo idzodzo, ndo mhepozve inofuka mafuko iwayo. Ehe. Saka kana, alright, tomboti ndini ndikuroteswa nenyaya dzetsvimbo idzi, ndaenda ndazadzikisa zvokudiwa, pandinozofa tsvimbo idzi dzinosara nayo? Ya, zvinoitika ndezvekuti muri kureva kuti murapi azofa? Yeah. Wapedza mabasa ako, waita Ehe. Ehe, ngatiti chokwadi chiripo, sekuru, chinonetsa kutsanangura kuvazhinji vasina mhepo idzi, asi chokwadi chiripo ndechekuti mudzimu ugere mumunhu anonzi homwe inopoterwa unotoona kuti homwe yangu yakudzodzikana, unotoona kuti homwe yangu iri kutambudzika, unotorwira homwe zvikuru kwazvo nepaunogona napo. Kana zvaramba, mudzimu unototanga kuva nenhau homwe isati yaparara. Unototanga kuva nenhau dzekuti tsvimbo dzangu, muchandipa tsvimbo, kana kutonorongedza, unorongedza. Midzimu iyi inorongedza tsvimbo dzawo kazhinji kacho zvichienderana nekukura kwemidzimu. Midzimu iyi inowanzoiswa, inowanzotora tsvimbo dzichiiswa zhinji mumapako kana kuti mudzininga, zvichienderana nekukura kwei kwemudzimu. Mumwewo midzimu inotonokanda mafuko, tsvimbo nendiro nechii zvese mumadziva panoerera, ndokunge homwe iyi vachitoziva kuti homwe yangu yasarirwa nemazuva 2 3 ekuparara. Ehe, yasarirwa nesvondo rekurarama, vanotosanoviga zvinhu zvavo zvese. Iye muridzi wokuti ndiyo mhepo yacho, ndo inenge ichitoona zvese. Saka inosanorongedza zvinhu zvayo zvese. Asi mukurongedza kazhinji kacho ndinoona mukuona gwaranakwa kuona dzevamwe. Ehe, vazhinji vapoterwi vanopoterwa nemidzimu yakasiyana siyana. Naizvozvo ukuru hwemidzimu hune matara awo. Vazhinji vane vachizviitira kuti kana tsvimbo dzikaiswa mumapako kana kuti dzikaiswa muninga nemachira acho zvese, vari kuitira kuti panozonzi homwe yafa, vedzinza vasave vanorwirana tsvimbo idzodzo, vedzinza vasave vanova nemakakatanwa pamusoro petsvimbo dzedzinza, nekuti dzinenge dzisina kuya nemakakatanwa, dzakatouya kuburikidza nemhepo yedzinza yaivepo kukuchengetedzai nekukurindai nekukuzarurai masango. Saka mudzimu uyu unenge usingadi hondo iyoyo kuti iitike mukati memusha, maka uchizonoviga. Saka hondo inenge yasarira kuna makumbi, kuti makumbi anenge ovhunzwa kuti ko tsvimbo dzakaindepi. Makumbi panorwariwa pese, ndodaira kuti vanhu vedzinza vanoungana, zvizhinji vanenge vachitozvinzwa zvitaurwa nemudzimu wavo. Makumbi achizadzikisa kazhinji mumhepo yaimbozviiti vanhu vese vachiona. Zvikadai inongopa simba kuhomwe yayo kuinda kunoviga zvinhu izvozvo iri yega homwe. Okay. Yaviga kudaro, vari kumirira kuti mudzimu uyu pauchazonzi warohwa wadzorwa guva, yamhepo yakudzorwa mumusha, uchabuda panani? Munhu anenge azopoterwa nemudzimu iwoyo ndiye anofanira kunge achiziva kwakaiswa machira nemudzimu uyu. Okay. Kana machira aya akanoiswa mubako, mhepo yazodzika iyi pazogarwa ipapo, ndiye ano mhepo yacho ngaitouya ichienda kubako ikoko, yonosvika ichiona zvinhu zvaamadhende, asi vachinyatsoona kuti raa riri jira jena rakabatana nedema, raa riri jira redenga rakabatana nejena, aiwa iri raa riri reshumba dzvuku rine shumba shanu, zvichioneka, zvinenge zvichitooneka, vanochengetedza vega mumapako imomo. Ehe, saka iye mudzimu iwoyo paunozopinda imomo ukanoti wasvika, zvechokwadi vedzinza vanenge vachitoronda vachiteera, vachida kunoona kuti ichokwadi here kuti ari kunaya netsvimbo, nekuti munongedzo wetsvimbo saidzo dzesimbi haimunywi nemujuru, haiori. Saka kazhinji kacho kana mudzimu wasvika ipapo unotoona kuti chokwadi ndipo chaipo chaipo pasvikwa, nekuti tsvimbo iyi toiziva iyi. Ehe, ndo chokwadi chemudzimu yechokwadi chandiri kutaura ichi. Saka kana achinge aona kuti tsvimbo dziya dzatorwa, pamwe tsvimbo dziya dzisina mbomunwa, kana pamwe chine chamunwa ichi machira chete, machira acho anenge aita zvimvemve kana kuti anenge achiripo akangodaro, zvinongotorwa zvakadaro. Asi kana zvatorwa zvakadaro, mudzimu unokonya urimo mukati mebako iroro, haubvi. Zvakureva kuti kwabviwa kuya kumusha, vakufanira kubika doro rekutambira mudzimu uyu wagara pane imwe homwezve mushure mekufa kwemudzimu mukuru. Kubika doro kwavanoita, uyo anozobuda musango muya musi uri kusvika doro iri, ndokunonzi kutambira mudzimu wedzinza. Okay. Vane vakutambira mudzimu wavo pakare, wadzokera pakare, wadzokera panzvimbo. Ndo kazhinji zvekuti zvinosiyana nekukura kwemidzimu. Vamwe ndati vanokanda vega mumadziva, vachiri kutozvinzwa vachiona kuti homwe yangu yakunoparara, vanotenda vonozviviga mumadziva. Vamwewo ndo vanongokarika vangodzipwa, pamwe wangofa netsaona, nguva yako yekuti uronderwe nemudzimu yako paa pasina. Asi nhoroondo inenge yagara yakatodudzirwa kare nemudzimu iwoyo, homwe isati yadini, isati yaparara, inenge mudzimu unenge uchitaura. Zvaakupa kuti kune vaya vanozoti zvazvaitika taakuda tsvimbo, hadzirwirani nekuti dzine njodzi. Okay. Dzine njodzi nekuti vazhinji vanozotora zvavachazonodzishandisa ivo vasina mudzimu, zvaakunosiyana manje. Zvaachazodeketerera pana tateguru ava vanga vari varidzi vetsvimbo, zvichapedza dzinza rese, zvichaurayisa vana vese, zvichakonzeresa nhamo, zvichapa mashura mukati memusha nekuda kwetsvimbo idzi. Saka vazhinji vanozodzirwira tsvimbo idzi. Dzakaipira kuti kana zvikanzi nhasi baba vemusha vafa, mukanya vafa, mukanya vanga vaine tsvimbo dzavo, dzakaipira kuti dzinzi dzagoyiwa mangwana sekugoyiwa kuri kuitwa nhumbi, hadzigobwi. Okay. Tinombonzwa vaya vekuti hanzi musi unenge wafa mukanya vanotora kana tsvimbo kana mapakatwa, voti ndoda kuti zvirare zviri kumusoro kwemufi. Zvine chekuita nekurarama kwevanhu here, kana kuti mabasa ada kusumudza mhepo dzakaipa? Sekura uko ndo kunonzi kuroya. Zvine zvichireva kuti vanhu varoya munhu iye anga aine tsvimbo, ndo vakuedza vane vakutotsipika mudzimu iwoyo. Okay. Uko kunonzi kupinga mudzimu, kunonzi kutsipika mudzimu, nekuti pachivanhu chedu zvinonzi munhu kana achinge afa, kunyanya varume, haatodikwi kuonekwa achipinda muguva muya akapfekedzwa tirauzi rake riine bhandi, nekuti chavasingadi simbi. Oh. Ehe, munhu afa wese haasungwi bhandi nekuti havadi simbi mukati mukati mebhokisi imomo. Havadi chinhu chine simbi chega chega, hachitodiwi zvakare mukati mebhokisi imomo. Saka ukazoona zvaakunzi tsvimbo dzaakurongedzwa mukati mebhokisi imomo dzesimbi nemapakatwa acho imomo, zviri kureva kuti mudzimu uyu, munhu wacho akanga achipoterwa, mudzimu uyu wanga usingatodiwi mudzinza. Zvakare mudzimu uyu wakanga uchito waishanja, waiita kushinira vamwe. Saka vane vachiti enda nezvinhu zvako zvese, mabasa ako hatizodi kuti amukire vamwe. Ndosaka vasingazogovi tsvimbo idzodzo kana kutodzitambira. Asi ukazoona vangoisa banga kumusoro risiri bakatwa, rimwewo banga rerumwe rudzi, uko ndo kunonzi kutsipika, zvichireva kuti vauraya. Asi mukuuraya kwavo varoda kuti munhu iyeye amuke akabata banga iroro kuti abaye vamwe. Saka vanhu vazhinji vemusha vanofa vachirwadziwa nemabayo. Kungoti mabayo mabayo, abayiwa atofa aenda. Kungoti musoro musoro, abayiwa atofa aenda. Saka rinenge raabanga raakubatiswa mhepo iyi kuti iuye ichimukira vanhu, dzinza rese rinopera kufa richingobayiwa nebanga iroro. Saka kutaura chokwadi, pamutemo huipi, hazvibvumirwi, hazvitenderwi. But idzo tsvimbo idzodzi dzinoita here kuti inini ndogona kunotsvaga tsvimbo yangu yandinezenge ndakuita mabasa ayo? Munoti kazhinji ndinowazonzwa kuti vamwe vanowanzobatwa munyaya dzeurombwa idzi vanenge vachinzi wakaenda kwakati ukanopiwa tsvimbo, wakaenda kwakati ukanopiwa tsvimbo, tsvimbo iyoyo ndo yapedza dzinza rekwako. Ya, chinonetsa sekuru ndechekudai, ndechekuti handigoni kuzviramba, nekuti munhu nemunhu paagere kana kuti paari ane pfungwa dzake. Zvinonetsa mudzinza nekuti mumwe munhu anogona kungoti ini ndiri kuda tsvimbo asi handina kuirota. Ndo pazvinotangira. Kana kungonoti mukubatsirwa ikoko osvika achinzi, "Ah, unofanira kupuwa tsvimbo." Tsvimbo yaakupuhwa iyi haazivi kuti yakarevererwa ichinzi ndeyani, iri kunoshanda sei kwandiri kuenda nayo. Vamwe vane vachitoziva kuti iyi ndiyatotora tsvimbo yeurombwa. Tsvimbo iyoyi ndikangokumbira ndichiti zvakati zvakati, ndo zvandosangana nazvo. Uhwo hwaurombwa, nekuti tsvimbo kana iwe aikungoti wagadzira wega kana kuti wangopuwawo nemasahwira nekuda kwekuti uri kuda kuita mari, izvozvo izvo tsvimbo idzodzo dzinopedza rudzi zvechokwadi, dzinopedza dzinza, hadzitotenderwi. Saka mumusha mukange maita izvozvo, zvinenge zvaakuda kuti vanhu vafambe vari pamwe chete vochiongorora kuti tsvimbo dziri mumusha idzi dzakachena here. Kana vanzwa nhoroondo yadzo, ngadzive dzinobatwa panzvimbo nedzinza, vanhu voona zvavangadziite kuti dziparadzwe, nekuti dzine dzichiuraya vanhu. Sekutaura kwataita tichitanga chirongwa ndechekuti hongu, mazano aGogo Mavhu unogona kana kusawirirana nawo kana kuwirirana nawo. Kana uchida kunzwa zvakawanda, nhamba dzaGogo Mavhu dziripo pascreen, ndo dziri kubuda idzodzo. Munovafonera pachirungu vanobva vati hanzi munoita iya inonzi one on one. Asi tisati taenda, rega timbonzwa kuti naGogo Mavhu mamwe matambudziko ari kusangana nevazukuru avanokwanisa ivo pachavo kubatsira vazukuru ndeapi? Inini pachezvangu, kutaura chokwadi, ndofunga ndakambotsanangura nhoroondo yangu, vanhu vazhinji vanotori nayo. Ehe, inini ndinobatsira kuuchika, ndiri murapi, ndiri svikiro, ndinouchika, ndinobvisa masari, zvakare ndinobvisa zvirwere zvekenza zviya, kuti waita kenza yako gomarara riya, ringave rabuda mumazamu, ringave rabuda muchibereko, ndinobatsira zvakadaro. Zvipotswa zvinokandwa kuvanhu zvinofamba mumuviri zvinoburikidza nekudyiswa, ndo basa rangu randinoita iroro. Zvokuti mwanasikana auya achiti, "Ambuya, ini ndinorota ndichirara nevarume vandisingazivani navo kuhope," ndo basa rangu iroro. Zvokuti zvakare indamukirwa nemhepo yengozi ine mbereka mukati, ndo basa rangu iroro. Zvokutizve zvakare mudzimu uri kunzi uri kubuda, uri kuramba kutaura nekuti wakasungwa nevamwe, pano kusvitsa mudzimu, ndo basa rangu iroro. Iri basa iri ibasa remhepo inobuda pandiri. Ibasa remhepo rinobuda pandiri, mabasa emhepo inobuda pandiri. Izvi ndine makore nazvo chaizvo. Kwozoita kuti munhu ari kunze kwenyika uko ari kuti, "Ambuya, indiri kuda matare, handikwanisi kuuya ikoko, ndoita sei?" Ini ndo basa rangu iroro. Ndinototi ini ndakagara pano, iwe wakagara ikoko kwauri ikoko, ukafambisa nzira dzako dzematare nenzira dzinodiwa pachivanhu chematare angu inini, chokwadi chaizvo matare unotoapinda ukatopedzerwa uchitori iko ikoko. Kunyanya kuvana vari kunze kwenyika, ndinozoti ini vakange vakumbira matare avo 6:30 dzemanheru, izwi rinenge raakutanga kufamba, rinosvika pese pese. Izwi iroro rinoita matare kubva pekutanga kusvika pekupedzesera. Uchinge wawirirana nematare iwayo, kutsvaga kuzobatsirwa. Zvakwakuda kwako, nokuti matare hamanikidziri munhu kuti chitsvaga kubatsirwa. Sarudzo inenge yakwauri iwewe waakutsvaga kubatsirwa. Mishonga yacho yatogara iriko kuUK ikoko, vane vazukuru vangu variko ikoko vanozenge vachitokutumirai, vachitokupai, vamunotogarisana navo local. KuSouth Africa ndizvozvo, kuBotswana ndizvozvo. Ndinotarisira kuti vazukuru vanopinda matare chokwadi vanosangana nacho, chokwadi vanacho, nokuti matare anotanga na6:30 achipera, kazhinji kacho ndinopedza kumapast 2 kana kuti kumapast 1 dzeusiku, ndiye ndiri pamatare. Izvo zvinongoitika nguva dza6:30 zuva rovira kusvikira usiku, nokuti pakati pezuva ndenge ndiri mumatare enyika yeZimbabwe. Vana vemuno muZimbabwe havagoni kuzonditi, "Ambuya, ndiri kuda kupinda matare ndiri kwandiri kuno," iye ari muno muZimbabwe muno, handikwanisi. Ndinoti vana veZimbabwe, uyai kumatare mega muzozvinzwira. Kunonzi kukumbira matare kurinda dare racho, wokumbira matare uri panzvimbo. Asi kune vana vari kunze, nekuda kwemikana yavasina, nekuda kwezvinoshungurudza zvavasina, vanokwanisa kupinda matare vari ikoko, matare avo vachitozvinzwira, votanga kubatsirwa kana vafunga kubatsirwa. Aiwa, tinotenda. Zvichiendera nekuti chitendero chako chakamira sei, isu veSly Media tinoti building bridges. Iye zvino izvi regai tivhare nekambo kubva kuchikwata Gogo Mavhu Mbira Group. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263 772 863 484 or 263 775 9.